Chirema biangu tinokutambira kunhaudzo manhokodzo zuwa romakumi mairi nonomwe mwedzi uno waGumiguru. Hurumende yagoti iyo ichagovhura mazambuko ose enyika kuita kuti vanhu vagotekerera kupinda nokuburika munyika kubva musi wokutanga womwedzi waZvita. Tinoti pamberi nazvo. Kamusori kakange kasungiwa nozuro pakasungiwa Henrietta Rushwaya kanonzi Stephen Tserai kwaikadzingiwa basa naMnangagwa. Wadzinga kamusori wachiitira kuti hofisi yawo ichenuhwe pane zviri kuitika zvi. Henrietta Rushwayayo aendesiwa kudare rodzimhosva Nyasi asi anga ari kutofamba hache kuita sezvakamboita Priska Mupfumira paya paakaendesiwa kudare zvokunyepera. Kureketa kuno kwaya anga atobvumiwa kuti agopuwa bhero nokuti hurumende iribe kupikisa kuti apuwe bheroro. Kuno chidiki wairi wasungiwa Nyasi wachinzi kwaye wakaita zvokuenda kopfika mahofisi oImpara kaRentau muHarare. Mapurisa aribe kureketa zvizhinji kana kuti pawasungapo waita zvinhu zvokuwambunyikidza. Izvi zvinotorwadza kuringa asi tinoramba tichindoti Magweta endai ikweyo. Hurumende yedu inotosembura idi. Kumarijo vanenge vari kureketa zvokuti wano mari yakawanditsa kudarika yavanoda kuseenzesa asi kumanzere wari mubishi kukumbira mari. Kureketa kuno waChiwenga wagotiyo wari kutotsvaka mari yokuti hurumende imutsiridze bazi rezveutano iro raita kugwadama nokushaya mari. Paribe zvizhinji zvawagoreketa asi mubvunzo unoramba uchindobuda ndokuti ko kana muino mari yakawanditsa madii kuseenzesa mariyo. Heno kuti kunakiwa chere nokuti vanhu vese vazive kuti tiri kusunza. Mumwe mumiririri webato reMDCT mudare reparamende repamusoro Kalipani Pungeni ati iye waMnangagwa ndiye munhu akaziwisa kuti mari yenyika idekare. Watiyo kumisa kwawakaita mari dzomumafoni ndiko kwakaita kuti mari yenyika idekare zvokuti vanhu vanotofanira kunge vari kuwapembedza kureketa kuno. Idi Jozani unotoja wakaisungirirwa. Munyori Tsitsi Dangarembwa kwaya gonzi ndiye achagopa chidzidzo choOliver Reginald Tambo lecture muchogore rino. Ari kuita izvi zuva ramangwana tichagokunyepai kuti anenge ari kureketa anozvei. Kumisiwa kwakaita nyaya dzokutekedzwa kuzvisvinu kwemari dzomumafoni kwaita kuti hurumende ipotse mari inosvika zvikamu 32 kubva muzana zvomutero yawaitarisira. Izvi zvakatorwadza nokuti zvizhinji zvavanga wakaringirana nomari iyi paribe kana chibodzi chati chaitika. Tindori pamaripo bhangi ronyika rati Nyasi kwatengesiwa mari yokuAmerica inosvika mamirioni 20 zviuru mazana masere omadhora. Watiyo dhora ribodzi romuZimbabwe dhora ribodzi rokuAmerica kwairi kugotengiwa nomadhora masere noribodzi ano 35 omasendi. Toringadzo pasi rese. Nyika yeTanzania kwairi kugoita sarudzo mangwana asi kureketa kuno hurumende yatopfika dandemutande reWhatsApp pabodzi ponoTwitter wachiitira kuti vanhu vareke kugoburitsa zviri kuitika. Kureketa kwaNyasi mavhidhiyo anga ari kuburikapo kwatobuditsiwa vanhu vari kundokubiwa zviribe kana chibodzi chiri kuzikanwa kuti chii. Idi hurumende dzemuAfrica aiwa dzinotopedza manja idi. Mumwe murume anoita zvokereke Shepherd Bushiri kwaya pinziwa tsawa muSouth Africa. Hurumende yemuSouth Africa inogona kutomubenhutsa kwache kuMalawi kana zvikaenderera mberi zvawakaringirako. Kureketa kuno ari kunziye akaita basa rokusatekedza mari zvisvinu inosvika mamirioni muSouth Africa 100.
nyika yeSudhani iri kuenderera mberi nokuita tunhu tusvinu. Kureketa kuno wagoti kwai vanhu vakuchibvumirwa kutanga kunamata chinamato chavanoda. Makore eseya kwaisabvumirwa ba kuti vanhu vaite zvimwe zvinamato kunze kwechimoziremu. Idi vaKristu vanenge vakutofara nokutambanuka kureketa kuno. Tinoti pamberi nazvo. Vanachiremba kuMozambiki kwai vagoita zvokuratidzira kuti zvinhu zvokudzivirira chirwere chodzihwa mupengo zviri kuita zvichishota. Izvi kusaika kwazvo zvinoita kuti upenyu hwavo huendewo panjodzi yechirwere chino zvimwe zvirwere. Tinoimba kuti hurumende yavo ichagoita tusvinu kuti ivabatsire. Tiri ipapo mabiya angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.